Vandati mwana atofa uyu. Vanhu vari kuti ah mukuti vachikwadi ndikati mwana atofa mirai muone. Vachiedza kudzingirira vana vavo vakabata uku matombo uku shambu kudindi vachitenderera navo patownship apa. Inini ka handina kuziva kuti ndichasvika pachi papoindi asi havana kuratidza vakangoramba pari kuindi vakangodai. Tiri kusangana zvakare muchirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinoitwa Stella Muusha. Tinoramba tichikutendai nerutsigiro rwamunotipa uye vasati vasubscriber chikumbiro chedu kuti muve munosubscriber kuti mhuri yedu irambe ichikura. Nhasi uno tafamba kuenda kunzvimbo yeChisaka kuShamva padhuze neShamva Gold Mine uko kuna amai vakarova mwanasikana wavo Ropafadzo ane makore mapfumbamwe ekuberekwa mushure mekunge anzi akanga atora hupfu nemafuta akabikisa mahumbwe. ChiShona chinotaura chichiti mbuya benzi yakatangira kumahumbwe zvichireva kuti istage inopfuurwa nemwana wese mukurarama kuti anombotanga waita mahumbwe achidzidzira kuva amai ari kumahumbwe. Tese tese takatombozviita zvekuenda kunobika mahumbwe, pamwe taibika madhaka, pamwe tokumbira ana amai zvekubikisa kumahumbwe. Asi kuno kuShamva mai vakagumbuka kusvika pakuita huku yazvidyira mazai ayo. Vazhinji vatataura navo vataura vachirwadziwa pamusoro pefiro yakaita Ropafadzo. Vamwe vataura vakati mai ava ndoo kwakanga kuri kugara kwavo, murangiro wavaiita vana murangiro wakanga wakashata. Kutsuurwa vanonzi vaitombotsuurwa asi ivo vaitaura vachiti vana ndakabereka ndega uye ndini ndinovatsvagira ndega chikafu. Tataura namadzibaba vanogara munharaunda iyi vanoti ivo vakasangana namai ava vakatobereka mwana kumusana vachinzi vakanga vachitovatsvaga kuti vave vanobatsira mwana uyu. Pakazosvika mwana achitaura kuti mai varova Ropa uye vanga vachimukandira pasi. Taibva kubhora saka taibva kubhora chibva tasvika pamashopu pakati apa saka ndikanzwa amai vakabika kumusana mwana kumusana vachiti ndikuda kuenda kwamadzibaba kwamadzibaba achawawa ndikondai kwandiri kuda kuenda vachibvunzwa nana amai apa bva vanzi madzibaba achawawa muda kuona ndivava vari apa pashopu apa saka ndikabva ndaguma ndikati munhu wavari kutsvaga ndini pano asi vakaramba vachifamba vachienda zvoratidza kuti mwana anga asagoni kubata anga asagoni makumbo anga kungotamba tamba saka semunhu andikaona kuti mwana uyu atiita mambara ndivana vamhanyira vandavabata vasvika panonzi pamaisidini pamba paamai vavo vachisvika vakaita mwana kugadzika kukanda futi pasi mwana achipota hamini chisaundi chakabudisa nyaya chekuratidza kunge kukamura mweya vachimugadzika pasi amasidini vanga vachitori mumba vandati ko chii chaitika kumwana zvakanzi mwana uyu hamene zvaaita kwabva kwauya mwana vanonzi ano vasvika pandira chiti madzibaba mwana uyo arohwa naamai kusvika afa vandamubvunza kuti kurohwa kusvika afa chii chamboitika zvakanzi mwana uyo vamurova mushure monge vamurova ndobva anoita kunge ada kudonha pasi ndobva amuka vakuti ada kutiza ndobva vamubata gumbo ndobva vamurembedza kusvika mwana adonha pasi varamba vachimurova chete kusvika mwana adonha pasi saka kuti vamubereki vauye naye vanga vakuomerwa sekuti muno mune vanorohwa nezvishiri vanoita matambudziko anoitika vanonanga kwamadzibaba ini ndiri madzibaba chawawa kana madzibaba tendai saka madanger points anenge vanenge vasvika zvizhinji zvese zvinozosarura kwandiri zvakaenda zvekurohwa zvishiri no vamwe vanomuka vamwe vanodii saka ndikaona kuti critical point yavanga vasvika saka vakasarudza kuti vaende kwamadzibaba inini saka ndavadzora ndikadzoka nawo futi chiva ndasvika nawo pamba ndasvika nawo pamba ndararisa mwana apa vararisa mwana pasi vararisa mwana pasi vandati mwana atofa vanhu vari kuti ah mukuti vachikwa ndikati mwana atofa mira muone vanhu isi ndibva vatomira mira vamira mira vanhu ndibva vati tochidii ndikati ah, zvekuita apa chisina kunze kwekudedza chairman vandati ndipewo jira jena ndibva vandipa jira ranga rimba mava mai vavo vatafuka mwana uye kusvika chairman afonerwa auya panapa mapurisa azouya tikatozobva panapa tikaenda kuporisi tikasvika panapa ndofunga kuma 2 dzeusiku tabva kuporisi tasiya amai ikoko nemwana ini ndina baba namasidi naambuya vacho pakasvikwa pacho nababa vacho mwana uyu anonzani uye inga aine makore mangani mwana uyu kutaurwa zvaitwa ndichinzwa ainzi aine 9 years mwana ainzi ropafadzo mek ari musikana anga grade 2 Mataura imimi muchiti Ano akasvika achiti arohwa naamai. Ehe. Mai muchivabvunza vakabvuma here kuti vakanga varova mwana uye kana kuri kuti vakabvuma vakataura here kuti vakanga varoverei mwana? Vakarova mwana vachiti mwana ndamurovera nyaya yekuti akachisanganisa hupfu nemafuta achitambisa kumahumbwe. Saka vanga vachitotiwo ndikatozoenda naye mumanext door macho ndichibvunza kuti nhaimi mwana uyu anga ane vana venyu. Vamanext door vakabvuma kusvika vadzoka nemwana waipamba vamurove vakamurova nyaya yemahumbwe kuti aitambisa hupfu nemafuta. Ndokutaura kwavakabvuma. Zvinhu zvaakanga atora mumba mai vanoti zvee zvakawandisa here, vamwe vanozoti zvichida ndo zvega zvakanga zviri mumba. Mai vanoti mwana akanga atora zvinhu zvakawanda sei zvaakanotambisa kumahombe. Kutora kwavaita vaiti mwana atora mafuta, angoti tore mafuta mune mamwe mafuta ndobva akamura humwe hupfu mune humwe hupfu vanga vatosara. Saka hanzi ndikutora kwavakaita achitambisa mwana. Tinoona kuti mwana wese musikana achikura anotamba mahumbwe. Vana vaaitamba navo pane vezera rake here vaaitamba navo uye vaiwanzotambira kupi mahumbwe iyaya? Vana ava vanga vari vezera rimwe chete. Kutamba kwavanoita vanotambira pamashopu apa nepamba pacho vanhu kutambira kwavanonzoita kazhinji. Asi nhau yekunzi kunetsana naamai vacho vachiti vanovadai so vana vachivambunyikidza so vanotaura next door vari kuti ivo kana nesu magariro acho totozoti ndo magariro avo ekuti vanodzingidza mwana so mwana unotomugarira so vachimurova vakada kumugarira. Itsika yekuti vanga vachiita tsika iyoyo. Asi vanhu vanga vachingoregerera nyaya yekuti vaiti vakada kutovatsiura vanobva tomhanyira kumapurisa saka vanhu vanga vakungotosiya ivo nevana vavo. Zvichireva izvo kuti muri kuti imi mumashure umu vanhu vaitoona kuti zviri kuita mai ava kumwana hazvina kunaka. Akati kuti atozonzi arohwa zuva razofa ka nezuro wacho vakatenga vachitomurova futi padhemu apa anga akachipira apa amangwana acho padhemu apa vakamurova kusvika ambuya vacho vamhanya vakasvika vakati ko chii chaitika ndibva vataura kuti inini ndikurova mwana zvikanzi siyai murova mwana mwana ndobva asiwa ndobva mhai nesango iri kusvika mwana azofamba asvika kupi kumba kuti kutsanangura kwaita ambuya vachatitaurira. Zvinhu izvi zvaitika musi wechingani vaive mazuva ekutyoro here kana kuti pakanga pari paweekend? Iyi yanga yaweekend yanga iri Friday, Friday manheru, iFriday manheru. Vakarova mwana Friday manheru. Friday manheru vatobva kumasowe. Kana muchiti vabva kumasowe zvinoreva kuti munhu aienda kuchechi achienda. Vaenda kuchechi kuJohn Masowe Ngochena. Vaienda kuchechi asi munhu airova mwana zvekuti kunyange vamwe vanhu maitotiwo zvinhu izvi hazvina kunaka. Chokwadi. Vane vana vangani amai ava? Apa pamba apa pane 4 vana avo pamba apa. Vakakura zvakadii mazera avo kana muchiziva? Wekutanga aitaura zvekuti ane 13 years. Wechitatu wacho ndiwo ane 9 iyeyo. Nemumwe mudiki diki andichazoona nekuva nemakore mangani nemucheche. Mucheche anga asayamwe zvake. Ano ane 13 ndokuzoti mwana arohwa namai. Uyu Ropafadzo vakamurova akashaika. Ko vamwe vana ava ndo marangiro avo here ekuti vanorova mwana? Ndo marangiro avo nokuti kana iye anoitoita kuti inini ndotopona kuti ndakugona kutiza. Ndomatauriro aitoita aita ano inini ndomagariro acho. Zvokuti baba aitonzi aitoda kutorohwa asi akatoita sei? Akatiza. Imimi venharaunda ndeapi matanho amakatora imimi muri kuona kuti mai ava magariro avari kuita nevana zvichida marovero anoita vana akaipisisa ndeapi matanho amakatora nekuti kune vamwe vanhu vanokwanisa kunge vachibatsira kana vana vasiri kurarama zvakanaka. Isu tinoziva kuti kugara kwese ka ukanzwa patonzi pari kuuya mapurisa tokuisai kumapurisa unotogara kutoavoida nyama kuti ndozviitwa mapurisa uzori mapurisa kuchanzi chii saka unonga kuti munhu nevana vake ngaaite zvakaita nevana vake nenyaya yekuti unonga kutotyawo aiti ndokusiya mapurisa ivo amai vacho vaiti ndokuti mangarirai mumwe munhu akatovatsura anonzi Simba Kanyongo akatonzi hausi ndiwe unotsvaga chikafu. Ko baba vevana ava vaizviziva here kuti ndo marangirwo anoita anoitwa vana namai? Chandinoziva ndechekuti baba vachisvika papo vakasvikobvunza mubvunzo wekungoti amano zvandikutsura maziva zvandikutsura asi kuti ndizive kuti vanozviziva here asi vakangoti amano zvandikutsura amano wazviona zvandikutsura izvi ndochiona vakasvika vati mushure kunge vaishanda kuseri ko vaita zvekuchera foundation kwavanga vachipa mumusha vakasvika vachiti ona here amano wauraya mwana wangu zvandikutsura zvandikutsura kuda kuti ndifunga vanenge kutsura nga vaimboita. Imimi sevanhu vagarisani nezvaitika pamusha apa zviri kukubatai sei kuziva kuti Ropa kana muchiti mwana anga ane 9 mwana wekuti kunyange umwe munhu aikwanisa kutotuma kuti Ropa oita chakati enda kwakati imimi mwana anga ari wemunharaunda tinonzwa kuti mwana anonzi ndewenharaunda zviri kukubatai sei kuti nhasi uno ano Ropa haasisipo uye upenyu hwake hwatorwa namai vakamubereka. Isu tiri kurwadzikana nekuti do nokuti ndikatombotora shona yekutaura nemadzimai ndikati a mukona isu vana isu tinavo vanotoitawo misikanzwa ende vanotoita misikanzwa kuti vanotofunga kuti ndimurove asi unotokuchidzira kuti ukamuchidzira ukatenga uri kumhanya uri kuenda kwaari so pano mhanya ati anenge mhanya achiti ndikuteerwa mashure unochiita sati pamusikanzwa achaita sei achashanduka sa izvozvo zvikutivhiringidza zvekuti kana vanhu vese vakatonzi nezuro mukotokai nekubatikana vanhu kwakanenge vanga vakatoungana nanhasi madhirama atori pakaungana apo nenyaya yekuti vanhu vanga vakabatikana vaigara vachitoraramira papo. Zvakafanana izvi ano paakataura kuti Ropa arohwa akataura here kuti Ropa arohwa nei? Akataura ano taura kwakaita ano akati vanga vachitora zvishamhu vachizvityoka zvitora zvishamhu zvichityoka nekumurovera kwavaimuita izvo zvakataura mwana iyeye. Vaimusumudza vachimurovera. Vakati aida kutiza ndobva vamubata gumbo ndobva vamusumudza dai sobva vamurovera ndokutaura kwaakaita chaiko chaiko. Ndaapi mashoko amungade kutaura? Tinoziva kuti vana vanokwanisa kuita zvinhu zvinogumbura. Mashoko amungade kutaura kuvabereki pamusoro pekuranga vana. Ndinotenda. Ndiri kuti inini vabereki zvinorwadza kuti unosvika unoona mwana adaro asi kana chii chikafu chaanofanira kunge achidya iye munotarisira kuti imimi munofanira kumutsvagira nokuti ndimi vabereki tinofanira kutsvagira vana. Hatingarwadzi kusvika pakutozobata mwana touraya mwana tabvira mugore kubva achiberekwa kusvika aite gore kusvika pagore pamakore ari zvinhu zvinosuwisa zvinorwadza nekuti isu tinavo vana ava tinavo ava vana totoda kuti vaende muzvidzidzo vana vachazova vachengeti vedu vachazova vanhu vokuti kana dai ndikatonzi ndarwara ndanopusha bhara mwana achienda neni kuchipatara baba vangu atambudzika ezvi ndinanga mwana didi kamukoona ari pamba pako kakawana magaka kaka akandoti magaka baba vangu magaka aya baba vangu zvakati izvi nekuti kanotozoti baba vangu saka nechiitiko ichocho ka chiri kusuwisa zvekuti chikutirwadza zvekuti kana pane vamwe vanotsika dzakadaro ka dai vanga varegera nekuti idzi nhau iyi yekuti unozviurayira mwana yakarema dai kukuti tikurwa nezvishiri kana tikurwa nezvikwambo zvinenge zvarova vanhu zviri nani pane kurwa nemunhu anozviurayira ega mwana shona iyoyi shona inotobata kana ani nani zvekuti vanhu vanga vari papo vakabatwa neshungu dzokuda kurova vakada kuti vakadzorwa nemachairman vakadzorwa nanakapasura vakanga vari padhuze ava vakadzorwa navanhu vakada sitese vadzora asi vanhu vakatora shungu dzokunyanyisa saka ndikuti mhuri yezimbabwe chiitiko ichi chiitiko chinosuwisa chiitiko icho tikachi ngachibve muvabereki nekuti patiri panapa tikatobvawo kuhwana hudiki tizova panapa saka izvo zvika izvi nhasi tinototesa kuchiva naye vachatichengetawo semachengeta kuti vabereki vabereki vakatiberekawo saka pani ipapo pari kutisuwisa muno munzvimbo mechisaka mumaxton tabatikana zvakanyanyisa kuti asingatarisiri kuti amai ivava vangasvike paextend yavakasvika hataimbozvifungidzira kana tingati mhepo hatitodzere kumhepo asi kuti zvinhu zvokuti vaite zviita vachimbobudirira apa zvikazoramba kubudirira ndopazvikazosvika zvapazvasvika tataura zvakare nemutevedzeri wasabhuku atiye akatombotsuura amai ava pamusoro pemarangiro avaiita vana uye vati zvinhu zvinoshungurudza kuti magariro avo Vanhu vese vaitoziva ndozvavaiita. Mai ava vanotonzi musi wavarova mwana uyu vakanga vachitobva kuchechi vakatobva vakapfeka nguo chena asi vakasvika vakasvika pakurova mwana wavo kusvika arasikirwa neupenyu. Ini ndinoitwa Mister Kapasura, Fanuel Kapasura. Ndiri muteedzeri wasabhuku wepano. paMaxton. Tauya kuno nekuda kwenyaya yatakanzwa inotyisa inovhundutsa kuti huku yakazvidyira mazai ayo. Chiitiko ichi chiri kukubatai sei sevanhu vanogara namai vekurova mwana kusvika ashaika? Ah, chiitiko ichi isisu pachezvedu sevabereki chiri kutirwadza ende tikuzvitarisira kuti zvinhu izvozvo hazvifaniri kunge zvichiitika munzvimbo zviri kukatibata zvakanyanya kuno munhu wese mugari wepano. Tinoziva isusu kuti kubva kare nekare mwana waiti ukakanganisa unorangwa. Tingati here mai ava vaiti vari kuranga mwana akanga akanganisa? E, somaonero edu taimbozviti pamwe pfungwa dzavo hadzisi pari normal here but kudini asi takazozviona kuti munhu ari kukwanisa kutoshava achitsvagira mhuri dzake chikafu achidini zvese achishandira mhuri dzake but aisvika papoindi yokuti kana agumbuka anotsamwa pokusvika pokupedzisira pasingatsuurike kana ukamutsiura kuti ah nhai mukudarirei mukudarirei hamutonzwisisani ndeapi matanho akambotorwa nevemunharaunda pavaiona kuti ah magarisirano ari kuita amai nevana haana kunaka Zvisiri zvepanharaunda hazvo ininiwo somutungamiriri wepano ndakamboona wachichiitiko ichocho wachiedza kudzingirira vana vavo vakabata uku matombo uku shambu kudindi vachitenderera navo patownship apa vachiti vari kuda kurova mwana ndakazonovatsiura ndakati mai ano zvamuri kuda kuita izvozvo hatizvide ende makatongoita izvozvo neni tiri kukonana zvakabva zvaperera ipapo here nekuti tinoziva kuti pamwe pacho Pachirungu vanoti prevention is better than cure. Kureva kuti tikatanga tadzivirira zvakakosha pane kuti tizoda kutora matanho paitika zvinhu sezvizvizvi. Imi mavatsiura, hapana here pekuti maikwanisa kunge makaenda kunomhan'ara? Tinoziva kuti kunana sabhuku, kunana ishe, munhu otongwa kuti aregere mabasa aaiita. Hatina kukwanisa kuzoita izvozvo, asi tega tega muno takaedza kuvatsiura, asi matsuriro ataivaita waitipindura mhinduro dzinototitsondora isusu mumwoyo. Taizosvika pokutoti isu tinoruza hope, tongoti ayo it's okay, sezvo ivo vano murume wavo, otherwise vari kuita sei, vari kurarama mukuwirirana. Iye murume wacho aripo achizviona kuti ndo zviri kuitika pamba pake, vakati aiwa, pamwe ndo mararamiro avo, tobva tangosiiwawo zvakadaro. Ndedzipi dzimwe mhinduro dzamaipiwa imi dzinokutsondorai? Dzaititsondora ndezvekuti ndakati imi musadaro, mwana muchadini? Vanopedzisira voti aiwa, inini ndakatakura 9 months dzangu ndega, mwana ndewangu, kana ndino mukana wekuranga mwana wangu ndinoranga mwana wangu ndega. Imimi ibvai pano, hapana munhu anokwanisa kutsvagira vana vangu chikafu, ndinotsvagira ndega, ndinoraramisa mhuri dzangu ndega. Saka ndinopedzisira inini ndatsondoreka pfungwa, ndinosiya zvakadaro. Makasvika here panzvimbo mwana asati atakurwa nemapurisa ashaika? Hongu. Mai vacho vaiita sei? Nekuti dzimwe nguva munhu kana aita chinhu anozoti pfungwa dzadzokedzana zvomubata. Mai ava vairatidza kubatikana here nezvavakanga vaita kumwana? Uye vapedza kumurova vakanga vaziva here kuti mwana ashaika? Ini ndinoti kwete, because inini ndakatanga ndiri pamatownship panapa, ndakatonzungunzwa kuti a uku ndozviri kuitika uku. Ndakamhanya ndakauya ndakanosvika ipapo, shuwa ndakasvikirana mwana akarariswa pasi akafugwa nejira jena. Sezvo ndasvika ipapo awo ndaana asahwira wangu, ndakangosvika ndakavhura mwana jira riye, ndakuitawo first aid kutesta kuti mwana ari kuita sei, ari kudziya here, miri wake chichi, hana yake iri kurova here. Ndakanzwa a umu ndomakava makudziya muhapwa zvishomanani nomumu wakamubata, but tsoka dzake dzanga dzatonhora. Saka nokudaro ivo vakatouya vakagara padhuze nomwana wavo, havana kunaka kuchitaridza kutsutsumwara kana kuchema, havana. Vakanga vakagara ipapo kuzosvikirana inini pano mudhumeni wedu atinoti zvinairo akauya, ndakati a tibatsiriwo shamwari, tipiwo foni dzokumapurisa. Ndakafonera mapurisa, mapurisa ndokuuya vakatisvikirawo tiripo ipapo, mwana ari pasi. Zvinokubatai sei? Nokuti tinoziva kuti vana amai kunzwa mwoyo wekubereka mwana wako akakuvara chaizvo zvinotorwadza, asi apa tiri kuona mai vakunzi mwana afa, asi vakangogara havasi kana kuchema. Havana chikotaridza kuvarwadza. Kana musi wavakazoti vakaenda kumapurisa vachinotorwa statement pakatakurwa mwana, vachizodzoka kubva uko mangwana acho kuuya kwakaedza, vakauya vakasvika apa, havana chinhu chavakataridza kuti chakavabata pamwoyo pavo. Vakatosvika pavachitoti ainini ndinonzara, vakatopiwa chikafu, vakadya chikafu vakatoguta, ubva watakurwa namapurisa, ubva wadzokera. Saka kuti ndione kuti vanoshungu dzokuti vanyatsoziva kuti panapa ndarasikirwa nomwana, handina kudziona. Ndaapi mashoko amuri kuda kutaura? Nekuti tiri kuona nyaya yataita nhasi yekuti mubereki anorova mwana kusvika mwana arasikirwa neupenyu haisi yekutanga. Zvazvinhu zvekuita kunge zvakuramba zvichingoenderera kuti pano panonzi baba vauraya mwana, pano mai vauraya mwana. Chii chamungade kutaura kuvabereki pamusoro pekuti munhu anenge achiti ndiri kuranga mwana? Kuvabereki hangu inini ndingangoti tinofanira kuzvipa ruregerero papfungwa dzedu, nekuti ndisu takabereka. Ngatiregei kuti takabereka toti isisu aiwa ndowangu ndinozviita, ndinoti zvakati. Aa, ngatipei ruregerero kunovana vakwanise kuzorarama vachizoziva upenyu hwakanaka kumberi, tichivadzidzisa muno zvakanaka. Ngatisiyanei nokuti tinoranga ndichiti ndoda kuzvirangira ndega. Kana dai mwana akakunetsa, endoona wanhingi, kuna ana ambuya, kuna ana atete, imi atete honaiwo kamwanako, honai tiri kundishupa paumba pangu, imboudzai vazukuru twenyu, zvinova zvinhu zviri nani. Iwe hasha dzako ka dzinogona kunge dzichitodzikira. Zvinobatsira kuti mubereki ka ngatiregei kuzvibatsira kuti pfungwa dzedu tise tidziomesere kuti isisu aa ndoda kuzviita ndizvipedze. Kuzvipedza kwacho ndo pari kuzotipa result iyi. Saka ngatisunungurei mwoyo wedu, ende ichi chiitiko chataita kuti chidzidzo chomunhu wese waona pano, kana mumwe wacho shamwari yavo yavanotamba nayo. Anomboita ungano dzinomboita kunge dzinorasika mbichana, asi paakaona izvi akapa mhinduro dzekuti kubva nhasi inini handicharowa chi mwana, kureva kuti adzidza. Saka tese vabereki panapa tadzidza kuti mwana ehunga anorangwa, asika marangiro ndo asiri iwo. Mai Ropafadzo chandakaona ini ndakabva nawo vanamanda kuchechi kwavo ndakasangana nawo apo ndikatakudza zvekuvatakudza ndabva ndazosara pemwana wangu e, ivo ndovakatungamira kuuya kuno ndakazosvika manje ndasvikawo ndakanodzikira kumota yandakaenda nayo kune mwana ane mota yake ndiyakandidzikisira kumba kwake kumba kwavo ndasvika ikokui ndatobika sadza ah, anga kwatosviba ndotonzwa vamwe vakutondisheedza kuti e ambuya samana zvaitika uku ama anoauraya mwana ndikati neiko zvikanzi e amheno ah, zvakandibata bva ndango handikana kutodya sadza iroro bva ndatosheedza moto ende tinoona Shuwa ndakasvika pamba pako ndakatoona pakatoungana vanhu mwana akarara. Ndakarwadziwa semunhu ndiri munhu womukadzi. Ndakasvika padhuze nawo ndikachema ndikati kwamani maita sei mwana? Havana kana kuti vanditiwo ambuya Samanza handisi kuziva kuti chandibata chii havana vakangoramba vakangodai vane mwana wo pamakumbo ndikati amano ndiudzei tabva tese chaitika chii amano nditsanangurirei hapana chavakataura ndakachema ndikachema kusvika svikira kugapira ndikazonzi achinyarara pauya mapurisa vanangonyarara asi ndakabatikana ndakabatikana kuti amai ava zvavaita ka hazvina kuita mushe grade two nyangwe iri grade one asi muhuka ini ndakabatikana ndikunyepa kuti chavatiitira munharaunda chii kutouraya mwana kusvika pakufa tinoziva tinoranga vana ka hatirange murangiro wakadai ini ndakabereka vana ini seven handina kumboita murangiro wakadai so saka kutizoti vakamurovera pasi kana kuti vakaita seiko handisi kuziva veduwe ndo zvandakaona ini asi zvakandibata ndinyepa tinoona kuti tese tichikura takatombotambawo mahumbwe imi makatombotamba mahumbwe gogo nobika mahumbwe mamwe mahumbwe acho taitoenda kuna namai tonokumbira eh, zvekushandisa eh. pamwe pacho taivabira zvekunoshandisa kumahumbwe eh. Saka tingati here isusu mai ava vakaranga mwana nezvimwewo zvaivanetsawo havo zvisiri zvekuti mwana angatora hupfu nemafuta? Ah. Chiitiko chavakaita ichi ka tese vanhu zvakatotinetsa ngokuti amai ava chirudzii kukwimwa iyo netuupfu kana vakauya kumba kwangu zoti ambuya samanga ndipewo indaivapa kana mafuta ko chii chavatiitira ichi ndakazvita kuti mweya rudzii wavapinda ndakakushayai kana marangiro avakaita awaka kana munhu wese akashaya kuti marangiro rudzii handizivi kana ndomagariro anoita nomurume wavo vachirova ana here handizivi murume wacho andazomubvunza kuti zvakafamba sei kudii kudii ndikuti akanzi mese kumba musagare pano kune chi kune kurera saka zvinhu zviri kungotibata kuti tizive kuti chii tanzwa isusu uye mi mapupura kuti makatobva mese kuchechi ndimadzimai vanopfeka nguo chena tinokuchechi kwavo ini chibva kuchechi kwavo takangosangana parodi vanhu vatakudza zvinhu vamwe vakatakura vekuchechi kwavo vakauyawo here kuzoona kuti munhu abva kwatanga tichinamata mwari ndozvaaita izvi vakauya pane zvavakataura here ah, hapana zvavakataura ndakangoona vachingoisa munamato wavo apa vangopfeka magemenzi avo vachiisa munamato wavo handizi kuti chii hameno inini chavakataura ndinzwe munzee mangu handina nguva yamakauya imimi mai varopa vanga vachiri vakapfeka magemenzi yayo but vakazenge vakumura vakatopfeka hembe dzavo havasati vambosvika kana mapostori pavakatakurwa mai ropa havana kumbopfeka kana gemenzi manheru azvakaitika kaizvi mapostori akazoya mangwana mai ropa vadzanga angogara zvavo hapana chavakatomboita kana tinoona kuti pane pamwe pekuti munhu haasi kuchema hake asi munokwanisa kuona kuti munhu abatikana munhu ari kushungurudzika imimi makazvionawo here ah. pana mai varopa ndine chandakaona. Handina chandakaona, handidi kunyepa, handina chandakaona. Kuti unoziva kuti kana munhu waziva kuti ndakanganisa ka, ukaona umwe wako asvika achikutaura nai shamwari, unotaura kuti veduwe ka, inini ka handina kuziva kuti ndichasvika pachi papoindi, asi havana kuratidza, vakangoona pari kwindi, vakangodai eh? Kwindi vakangodai, asi muyedzo iwowo nekuunzwa inini nokuchechi kwavo, ndichitonzwa umwe wekuchechi kwavo achati muyedzo iwo vakaudzwa kuchechi kwavo kwacho ikoko kuti amai muchasangana nechi nemiyedzo, asi ndokundai, asi havana kuzvikwanisa kuzvikunda, vakanga vatorairwa kudhara, havana kuzvikunda, vakatosvika nekutongoita kutouraya chete. Saka kuti zoti vakaita kukomorera here kana kuti vakaita kudzipa here, ndozvatisingazivi. Munhu unochema ukakuti veduwee, handina kuziva kuti chii chandaita inini, ndi abi yangu wee, ndionerewo zvandaita zvino, uri kwindi kuti izoti vakupenga, kuti zoti chii, kwatichaziva. Vakati ane 31, zvichireva here kuti tingati isusu kwavaka vamwe vanoti gavi rinobva kumasvuuriro, ivowo here ndo marangirwo avaiitwa, kana kuti zvanga zvaa zvavo zvemusoro wavo izvi? Kana imimi muchikura, ndo marangirwo amaitwa? Imi mairangwa sei, mbuya? Inini baba vangu vairova zveshuwa, asi vaitora shamu, vanokutuma kuti enda utema shamu yako, utema shamu yako. Ivo vanenge vane yavo yavatema, woenza se iyi ndiona kutema shamu dzako ngani nhatu, vanongorova chi makumbo. Makumbo. Havarovi musoro, makumbo chete. Handisi kuda kuzviona, asi kuzviona zvapera, ubva wapedzisa neyawo, handi kuzviona zvichobva zvisiya, kwete kuti vaibata musoro kana kurova mumbabvu, aa, ndozvaita baba wangu inini. Imimiwo makura maane vana venyu, munorangawo sei sezvamakona baba venyu vachiita kurova Shamhu makumbo? Idzodzo ndo dzandinorova nadzo makumbo iwawo, asinganzwi iwawo, kwapo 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 kwapo, ndoona kuti apa zvaita apa, ndomusiya, kwete ndotora chinhu chekutema. Ah, ndauraya, ndauraya chokwadi. Ndeapi mashoko amuda kutaura kune vabereki? Nekuti iko zvino izvi tiri kuona kuti vana baba vari kubatawo vana, vari kurova vachiuraya. Iye zvino izvi ndimai vakatakura 9 months, asi vauraya vega mwana wavo wavakatakura 9 months. Ini ndototaura kuna vabereki nekwandiri nekwedzimwe hama dzangu kuti please, murangiro wakadai wakaipa. Kana wada kurova mwana, tora shamu, kwakura shamu pasaizi, kana kudeza ukaona kuti mwana andinetsa ka, ana ambuya variko sezvakaita veduwe, garaiwo pasi nemwana wangu. Kuna mwana vaya vanotizira vaya, umonzi a kwaenda gogonomutora, asi utogara pasi nevanhu kuti veduwe, ndikudzirewo mwana wangu, unai kwaari kuda kuenda nekupi. Ndo zvandingakwanisa kutaura hama dzangu, nekuti muitikiro kawo tinopara vana, vanoparara vana, eh? Ende tikutoticha vana vedu futi tsika yakadini yakashata, nekuti mwana wangu ini akazviona ndo zvinoitwa, iye achazvisiya here kwaanoenda? Tinongoti kuna Ropafadzo azorore murugare. Kune vabereki vese, hongu vana vanogumbura, hongu vana vanotadza, asi zvakakosha kuti tisarange vana nehasha. Kana pane zvimwe zviri kutinetsa, titsvage rubatsiro, toranga vana zvine mwero. Handi pese panoda kushanda shamu, pamwe panongoda kutaura nemuromo, pamwe panoda rubatsiro kubva kune vamwe vatinogara navo, kubva kuhama.